kwa marriage waida muna anokuchengeta kwete kudana naye. Sachona tsika dziripo but you are not romantic. Andapedza. Avana mbonzo mina mzokorore. Iwe waida muna anokuchengeta msako wakarorwa. Wawosingade muna kudana naye. Sachona usi romantic. Ngori serious nemba yako. Ada wazvinzwa yomani. Udeme pira ushanzi wenda. Not romantic. Kungora waso. Mabita se amunyari. Mabala zichengetwa inu. Iwe imani uko. Timu na nyutare. Ungopinda mtana madam kwezo ngowa daiso. Anokuza mashoko. Murume mkuru unokwana, unotifumura unokwana. Awasi romantic wabazi zichengetwa. Wai atuka kwa tete tu ndio kumurumu wako sinini pisi wataona muna anokuchengeta kuto kudana naye. Sa mdane ni wanu muchengetwa. Maswala rishu be romantic. Roeka. Marriage is seminar. Na tena wacha ufuto wangu wana muna no wachira no kuabikira. Awasa anokuchaka munodana naye. Maitero sanataura. Oira usiku ndione hiyo. Be romantic. Muna kudana naye asimshandi. Patikura panyika. Ane Facebook kugadzirisa nyika. Aiwa mispai. Aiwa niweni mushi. So what the reason chairi genuine yakachakirwa zvinhu ndo isipo. Saka ma problems anozita rise. Asi ma problems emu marriage. Ma problems ichinhu chawo chaqualify kuwa marriage. Dzimwe marriage dzatiri kukorenta hadzisitombori marriage. Vana kuchengetana. Akatsvaga baba anokutsvaga mudiwa. Yet Moses arima ndikwaramba. There's a father in him and your lover as well. Sababu nini mzima wangu ndiri mfundisi. Don't try guys.